kozoitawo vamwe varume vaya guys vekuti anongokutadzira ari iye guys achitokuitira machiripiti every day. Munoiziva type iyoyo, and then obva akumanipulata, oda kutry kukumanipulata, kukufilisa bed iwewe iwo usiri kana in the wrong, usina chawatadza kuti umukumbire regerero. Muiziva type varume vakadaro? Muiziva yekuti iwewe ndiwatadzirwa, iye ndiye ari kuporonga, iye ndiye ari kukuitira mashira every day, iye ndiye ari kutouya kwaedza nemusi weSaturday akaenda neFriday, iye ndiye ari kutokunzira vakadzi vakasiyana-siyana mumba uchiona, iye ndiye ari kutaura zvinhu zvakawanda kudzoko achinyeya, iye ndiye ari kugara kubhawa every day achimwa doro achitengira vanhu doro achiita sei, iye ndiye ari kutaura tsvina kuhama dzake, iye ndiye ari kutaura tsvina kuhama dzako, iye ndiye munhu akatoshata akatoipa. And then obva ataura kuti iwe haushandiwe, hauna kana senti, unochengetwa neni, iwe kana kuti ubvunze kuti iko nhaiwe zviri kufamba sei, unotanga kutodzonze iwe papai wakazodai, nhema dzako iwe wakazodai, vaya pakamusha kwenyu ukazodai, kumba kwenyu ukazodai. Munodziziva iyoyo ndivo vanonzi manarcissist, manarcissist husband. Manarcissist vanenge inonzi narcissist behavior. Anditika vakawanda varume vakadaro. Be very careful nevarume vanoda kukufilisa bad, kuda kufilisa kuti iwewe ndiwe uri wrong, iye ari wrong. Do not succumb to that pressure. Stand your ground vanhukadzi. Haisisiri nguva uye kuramba uchishungurudzwa nemurume uchingoti yebo ngosi, yebo boss, yebo this, yebo that. Rega zviinde kana zvichiinda. Usabvume kukumbiswa regerero kunzi unofanirwa kukumbira regerero kuti iwe uwane peace. You have to mumba macho muite peace, you have to ask forgiveness iwe kuti wamutadzire. Varume vakanditarisa imi kana uri mumwe wacho imi zvikuru sei varume vanobva kumasvingo. Siyanai nekahonika kweke kuda kuita kana narcissist behavior kuvakadzi venyu. Mukadzi wako haisi slave. Musakumbire regerero pamusina kutadza imimi. I know pamwe pacho ninga kuzongozviitira peace. Handiti. But kana asingade peace, haade peace usamupe peace. Kana asingade peace usamupe peace. Asi zvakare usamupe hondo. Nokuti ukamupa hondo kuti ndirove inini ndirove. Ndirove uone rova uchidira unorohwa. Guys, unokwapaidzwa. Kurohwa cheko ndechikashayiwa basa. Unorohwa, usarohwe guys, usatembe kamera iyi, usatembe Facebook, usatembe polisi, uchidena ndiroveni, kana ndiuraye, uchinda musasi nemurume. Ungada kumisana nemurume unokwapaidzwa, unorohwa. Naika, usafiliswa bed, usamanipulatwe, usaitwa kunzi pausina kutadza pese every day, because atojaira munhu ucho every day kuita zvinezvi. Wonzi kumbira regerero. Iye on the wrong akutadzira. No. Sorry must come from inside, and sorry inofanirwa kubvawo kuvarume ivava. Handiti maona. Usabvume. Andika rega zviinde. 2. Usazoti ndirove unorohwa. Zvikashayiwa basa. Handiti maintain peace. Stay in your lane. Stay in your corner. Handiti muve nezuva rakanaka guys. Love you so much.